takabereka pamberi penyu anonzi Bukuta Ndaizirei, amangarirwa anonzi Magada Robert haana kuuya kudare renyu. Nyaya ndeyekuti Puma urori ndoda kuitwa nemombe imwe uya nembo dzako chitupa nemari datu. Magada Robert. Taura tinzwe mandiziye ndaiziye. Robert akatora mwana wangu. Atora mwana wangu. Nokamera Robert. Aiwa, tingangoti akamitisa mwana wangu. Amitisa mwana wangu. Ndobva zvanetsa kuwanisa. Akamitisa. Christabel Mutoro. Alright. Wachinetsana kudaro so mwana ndakanga ndakugara naye. Ndiri kumuperekedza kuAnodeni kukiriniki. Robert akafonera mwana achibvunza mwana kuti ndiri kukumbira kubvunza kuti Christabel wakandiita sei. Mwana anobva kuti zvamuri kutaura ine handisi kuzvinzwisisa. Zvikanzi ndati ndoda kubvunza kuti hapana here chawakandiita. Zvikanzi nemwana zvamuri kutaura shona yamuri kundibvunza ine handisi kuinzwa. Ndobva wamuti handichazokufonera futi. Mangwana acho akasimuka ndobva wauya kumwana wangu musikana mukuru. Ndobva wasvika womubvunza mwana wangu musikana mukuru achimuti nhai mai guru, kana munhu akanga akasunga munhu akasimuka achienda kugo back to sender zvine zvakashata here? Mwana wangu musikana anoti ndakapindura kuti hazvina kushata, kana mukanga makasungwa imimi simuka imeende kugo back to sender ndikoti tione pane chokwadi. Ndobva angosimuka bva abva kumwana wangu kwabva aenda. Kwabva ambogara futi mazuva. Ndopaakazofonera futi mwana wangu ini ndiri kumunda. Mwana ndogara naye. Ndobva afonera mwana wangu achimuti ndiri kuda kuti nditaurire mai wako kuti ndakafamba ndikanzwa kuti ndiwe wakandisunga. Inobva ndazosvika mwana ari kuchema. Mwana akati ini ndakapindura kuti nditaurire mai mashoko amuri kutaura iye kana kuti kusunga kwamuri kutaura kwacho handikuzivi. Saka chandichaita ndechekuti mama wakauya kubva kumunda kwaari kubva ndichawataurira wakufonerei. Iwo ndobva wati ausavataura kuti wandifonere. Chandichaita ndechekuti ndichaisa meseji, washande nemeseji. Kwabva aisa meseji. Saka ini pandakasvika nchibva kumunda ndakazosvika nchivhura foni. Pandakasvika pandakavhura pameseji ndopaanga akati kana muri kuti ndiri kuupumha kuti makandisunga endai kwese kwamunoda tinosangana pameseji. Hanzi toda kuripwa nemombe hapana chekutonga kana. Ndoda kuripwa nemombe imwe chete. Vanhu vacho hapo nyaya yacho yakazvitumeka. Saka judgment munoti chi? Mungu yakadaro. Yakadaenda aifuza kuti mangangadzidze mberi kuti atoshora dare. Nyama ya yoniye kushora dare. Kushora dare indudzi napi. Ndeni Ka mambo yakadaro uroi imombe imwe. Kusauya kudare ndokwamudamudzisa. Saka hanzi mombe imwe chete koma cost yenyu ina cost. Ichida kuti kana zvichikwanisika handidzoserewo hangu zvandakabudisa. Mari Pamari yandakafambisa zvedare zvese zvingangosvika $100. $100. ndozvatiri kubvunza mai akuti kana zvikwanisika motokwanisika. Akaita D40 yacho. Imari so yoita 150.
mwedzi mbiri dzedare dzekupuma 1 kuita mbudzi 5 noti inenge dzamombe mbiri mombe nembudzi 5 kana manje. Alright, samozotaura namabharani kuti iendeswe default judgment. Alright, mosimuka ino.